Murezi Mabotoga Shiremshonga Change my secret and confessions. I hope you are having a wonderful Monday. Motuza wakakuti pa weekend manga muchipinda neipi. Guys, kamusarega kunoona video ndichaisa it's either apa kana kuti apa nditi move mungonoonawo nyaya yamo. Aunty makasimba here, please hide. Inini nyaya yangu ndikutsvaka rubatsiro nekunzwawo maonero evamwe. I'm a lady aged 24 ndogara kuHarare. Ndakanga ndakaroorwa nemurume wangu asi akazoparadzana. Kubva pandakatizira murume wangu, amai vake nasisi vake vaizandifarira hamene kuti nei. Murume wangu aiva graduate, ini ndakagumira form 4. Nditoriwo ne5 O levels asi hapana. So pandakatizira ndakasvikonogara pamba paamwene wangu. Ivo vaisagara ipapo vaiuya after every 2 weeks. Vaita 2 weeks kubasa, 2 weeks kumba. Saka pavaita off vaiuya kumba kwavo kwataigara nemurume wangu. Amwene ava vanoti vanosvikirwa, vanoita zvechivanhu, vanoputa bute, vaisandida mheno nei. Saka vaingoita macomplaints asina nebasa kumurume wangu nekunana vatete vachindinyaya nehama dzavo. Asi murume wangu panguva iyoyo aingoti siyana nazvo baby, tobva tangozvisiya. Murume wangu aive very supportive husband, handidi kunyepa, asi aiudzwa zvakashata mumusoro pangu achinzi mukadzi wako anopfeka zvinobata, mukadzi wako anonyepa etc. Asi ukabvunza kuti manyeperwa papa, vaiti ndazviona mumatare. So one day pana vamwe tete vaigara kumusha vakauya kumba, vakanzwa ndichitaurwa pafoni naamwene wangu nemwanasikana wavo vachiti August asviki, anenge aenda kumba kwavo. Tete ava vakatouya vakandiudza, asi handina kuzvitora serious. I never thought kuti vakanga vakandivenga to that extent of plotting kuti ndiende kumba kwedu. Vamwene vakatanga kuudza murume wangu kuti mukadzi wako nei asiri kuita mwana azvare, tanga taane 9 months taroorana, and ipapo shuwa mbereko yairamba. Ndakaendawo kune vamwe mother vanoshandira vakandinamatira vakati zvichaita. Murume wangu akange ave kudawo mwana. Nekuti kwakaita vamwene vangu nyaya iyi yakabva atoita serious nenyaya yemwana. Pamba pakanga pane mutauro, hama dzemurume dzakungobvunza kuti muchaita mwana rini, uri kuregere kuita mwana, iwe usingaendi kubasa uchiswera pamba. Mashoko aya aindirwadza zuva nezuva. Vandagara nemurume wangu pasi ndikamuti handei tinogara kwedu tibve pano apa. Zvisinei hana kuramba, takabva tikanolodya kwedu tega, kumba kwakasara kusina munhu. Takatooneka zvakanaka kuna mama. Ndakaenda futi kumadzimai vaya vakambondinamatira, vakandiudza kuti kuvengo kwamuri kuita uku inyaya yekuti vari kufunga kuti muri kupedza mari yemwana wavo achikuchengetai. The same day ndabva kuudzwa izvozvo, amwene vakafona manheru kumwanakomana wavo vachipopota kuti hatisi kuvachengeta. Vakataura zvakawanda vachiti ukutengera mukadzi wako hembe nefenicha pasina chatiri kugaina isusu, haadi kuzvara nekuda kwei. Vakataura zvakawanda asi takangosiyana nazvo. The following day ndakatora mari yaiva mumba ndikatumira vamwene wangu, murume wangu ndisina kumbomuudza. Ndakangoti mama, mari iyo imwai drink. Hapana kana message thank you yakauya. Vakangoita sevasina kuiona. Tiu ndafona vakati yasvika. Takanetsana nemurume wangu nenyaya yemari iyoyo. Tiu azonditi usabata mari dzangu. Mumba medu makangotanga kuita tunyaya twatwa kunetsa. Murume akungotsamwa, akunonoka kudzoka kumba until one day akauya akatanga kupopotera nyaya yemwana. We argued to the extent yekuti akandirova ndikatokuvara. Ndakaudza tete sister murume, vakati shinga ndizvo zvinoita imba. Ndakashinga shuwa, asi kundirova had become his daily bread. Ndakaendawo kwandakafamba kumwe kusiri kwamadzimai vaya vaimbondinamatira. Ndikaudzwa kuti makatogarira dare, mukanzi muri kutobuda mumba imomo muri, muchatsvagirwa nyaya ichaita murambane nemurume wenyu, muri kusairirwa mhepo naamwene wenyu. Shuwa ndakatanga kufunga kuti kumashure kwese uku zvaisamboitika. Ndikabatikana zvikuru. Pasina kana 1 week murume akabva atondiramba, akati hauzvari, akatondiendesa kumba kwedu nekuda kwenyaya iyoyo chete. Ndaenda kumba kwedu 2 weeks later, I missed my period. Kwakuona kuti ndine nhumbu. Ndakaudza tete vaye, murume wangu akati haisi nhumbu yangu. Dai waida kundizvarira, waidi kuzvara pese apa pataigara. Ndakarwadzwa tete nemashoko aya. Kuudza mai vake vakataurawo the same, vakati hasi mwana wekuno tododa kuita maDNA for now, hatina chatinoda kunzwa nenyaya yenhumbu iyoyo. Kwese kwandaifamba ndaingoudzwa kuti murume wenyu akaita kuti akufuratirei naamwene wenyu. Now I'm 5 months pregnant. Munhu haasi kana kumbotaura neni. Akatondibloka.
ndiri kukumbirawo kana pane anoziva nen'anga inogona kugadzira nyaya yangu andipewo nhamba, nekuti ini imba yangu ndoida uye handina mumwe murume wandakambosangana naye. Ndoda murume wangu adzoke abviswe kudzimaidzwa kwakaitwa. I'm willing to go kuma-DNA, but murume wangu ndiri kumuda. It's hard kuchengeta mwana uri wega. Ndozviona pana mai vangu. So help me kutsvaka munhu anozvigona, ari powerful, ane mushonga yakasimba, abvise zvese zvakaitwa izvi. If you have other advice yekundipawo, please feel free, guys. Right. Thank you, Heidi, for writing this to us. Because when you come out to share your problems, unenge watotaurirawo, you're a voice of the voiceless. Vazhinji vanhu vari mumarriages akadai kuti vamwene vane upper hand. Number one, pane statement rataurwa ranzi, guys, tikutoshandira murima because hapana kutamba. Manzwa here kuti mama vati chii? Vati iwe uri kudya mari yemwana wangu, sei iwe uri kuchengetewa? Kuna namama ndokumbura kubvunza, imhosva here kuti kana munhu aroore abhadhara rent kumba, atenge chikafu kuitira kuti vanhu vadye, life iendere mberi? Ndoda kubvunza kuti kanti who is supposed to do this? Mukadzi ndiye anofanira kutenga magroceries achengeta murume here? Mukangondibhalansa ipapo zvatova right. Kana kuri kuti mukadzi ndiye aroora munhu, ndiye anobvisa pfuma, because ndofunga kuti kubvisa pfuma kuratidza kuti I am capable of taking care of my family. Because ndofunga kuti the person who is supposed to take good care of the family is the husband. Ma-in-laws ngatimboregai kuita interference muupenyu hwevana, muchivhiringidza vana. Heidi akazobata pamberi, nekuti mwana chipo chinobva kuna Mwari. Saka unoti uchitosvika utoti chindipai chipo changu, sei Mwari asiri kukupa chipo? Alright, tongoti mwana haasi chipo, tongoti mwana anogadzirwa nevanhu vaviri, asiri chipo kuna Mwari, tibvise the spiritual part. Ko kana mwana wenyu ari asiri kugona kumitisa, why is the blame always yemukadzi, kuti mukadzi ndiye asingasvari? Why? Sei tichidaro? What I can say is, I know kuti zvinorwadza kureisa mwana wega. As a single mom, single parenting is not easy. Raising a child alone is not easy. Chengeta mwana. Time will tell. Anditi, time will tell. Mwana achazvarwa, mwana achakura, mwana muchanoita ma-DNA. Ivo mai vava ndosaka muchizoona kushuya kuti nashe mugabe vanhu vachizogwa. Because why vana mai muchia kuzodefenda mwana wenyu kuti haisi nhumbi yemwana wangu? Yeah, she is 100% into the relationship. Munobvumirei kuti munhu aroore kana muchiri kuda kumucontrol? Ndosaka uchiona kuti mwana mai vanosvika pakugadzira vana vavo kuti vasaroora kuitira kuti vange vachibenefita. Poverty is bad, eh? Ma-problems atinawo kuAfrica hako kuEurope, man. KuEurope kune ma-problems eko. Isu tine ma-problem isu, tinotambura. Guys, siraiwo Heidi advice anditi. Alright, regai tipinde munyaya yechipiri. Hi Auntie Glory, asimba here. Ndaiti ndapinda ndava kuzoita Mrs. pamunhu anga ane mari dzake. Vatete ndakasangana naAshley kuchitonaya, mvura yainge yaita kundizhaka chaiko. Ndainge ndanyorwa kuti nyakata kusvika hembe dzose ndainge ndakapfeka mukate. Ashley akandimirira akati ndipinde mumotikari make. Ndakaperekedzwa kumba. Ndakapiwawo bhachi rekupfeka sezvo ndainge ndodedera. Chakaita kuti ndizotanga kufambidzana naAshley chaiva chekuti aiva munhu ari womu, munhu asinganetsi kutaura naye, munhu anokubata semunhu. Rudo rwakatsva paya ndikaita head over heels naAshley. Relationship yedu yaisava secret, zvekuti kumuri kwedu aingozikanwa, kumuri kwavo ndainge ndozikanwa zvakare. Pasina nguva ngani paya Ashley ainge akundinvita kumba kwake. Zvose zvaive zvakarongeka. Handina imwe girlfriend ndakambobata chero message zvayo zvekuti ungatoteverera munhu, ungatorovera munhu pamuchinjikwa. Vatete zvose zvainge zvakanaka, zvingangodii. Hepanoi pane dambudziko guru. Kubva zvandatanga kufambidzana naAshley, pane chinhu chimwe chete chainditambudza. Ndairota ndakaunganirwa neKiti, imwe yeKiti idzi ichida kundiuraya. Asi kuti ndizvitaura kune umwe wangu zvaisataurika. Ko kana aizofunga kuti ndaive nemweyo tsvina owamenu, or maybe ndaiva munhu asingadi chakanaka. Ndakazvinyararira, asi mukati mangu mainge musina kugadzikana. Musina kugadzikana kudaro vatete. Ndaingozvisimbisa ndichiti zvese zvichanaka. Vatete china manenji hachifambisi, chinomira kuti mavara acho aoneke. Ndakazosvika kumba kwaAshley, aiwa kwaiva kwakarongedzwa. Takaita mutambo wevakuru. Pakati peusiku ndakapreswa nekuda kunorasa mvura. Pandakamuka ndakaona kuti ndainge ndakatariswa neKiti tema. Yakavhura maziso kuti wee. Handina kuita hanya nazvo stereki.
ndakamuka ndikazorasa mvura kuchimbuzi. Pandakadzoka ndakawana Ashley akaita kudashuka nehope. Ndakamuzungunisa ndida kubvunza kuti Black Cat ainge abva kupi nayo vatete, nekuti pandakapinda ndainge ndisina kuiona. Dai zvichinzi ndainge ndapinda usiku ndaigona kuti kuda, asi ndainge ndapinda masikati machena. Ndikasvika ndikasvika masikati tikatobika, asi katsi iyi ndainge ndisina kumboiona. Chero iye Ashley I'm sure aiziva nezvekatsi iyi. Ndakaona kuti pandiri kuzama kumusa Ashley, Kitty yakajambira pakati pangu naAshley. Vatete yakauya ikamira pakati pedu ikatanga kundimara. Ndakanzvengesa chiso changu ndikaisa pilo, asi chest yose yakaita kuparara. It happened so fast. Kitty yaindirova ichipinza nzara. Vatete ndakaona kuti ndinofa. Ashley ari kuhope. Ndakatora ujini hwangu hwandaive ndakanda pacheya, t-shirt, ndakangobuda ndokupfeka ndikatiza neupenyu hwangu. Zvokwadi munhu unomuka wakafa kumasleep over uko. Vatete ndakabuda ndichimhanya. Chandoziva ndechekuti ndakazomira kumhanya ndasvika kupolice station. Ndakavata ndakagara pabench. Ko ndaigoindepi nekuti kwandinogara makombi anopera uye kune mbiri yekuurayiwa vanhu. Kwazoedza ndakaenda kumba. Ndikakuudzai kuti Ashley anambobvera anditsvaka. Saka ine hangu chandisiri kunzwa ndechekuti Ashley ane dhiri neKitty here, ndiye anosanduka kuita Kitty. Ihope dzerudzi dzekuti munhu anovata kuita flat ipapo pamubhedha pane hondo yeKitty nemunhu. It's not like Kitty inochema zvisinganzwisisiki. Asi kuti ndikazosangana naye ndoda kumubvunza kuti chii chakaitika. Kubva musi uyu handidi kunzwa chinhu chinonzi sleep over. Vanoenda ngavaende havo, ini kwete. Ndakapotsa ndafa, ndakapotsa ndauraya nekuti ndikazvifunga nanhasi ndinomerera ndichizvibvunza kuti chii chaizama kuitika. Ngadai ndiri the late so vatete, asi ndiri convinced kuti Ashley akaromba chete. Kitty iyi ndeyake, Kitty iyi chikwambo chake, Kitty iyi mudzimai wake, so inorwiswa wese anoda kusvika pedyo naye. Ko kumasleepover imbondibvudzai vabereki venyu vanenge vachiti muripika muchienda kunovata kudzimba dzavakomana. Isu kare taisada kubvunzwa kumira nomukomana pashi. Zvino ndinoona kuti upenyu hwenyu hwakanaka fani munoda kubvunzwa kuenda kumasleepover navakomana, zvino kwai modzipwa nekatsi. Zvinhu zvacho zvakaoma. Guys, tisati tapinda munyaya inotevera, ndoda kungoti inini I'm here to remind you kuti Mother's Day iripo. Takawana venue, the venue is so beautiful. Venue yedu inokwana vanhu vakati wande. Saka ndikukumbira kuti if you are interested kuMother's Day, anditika handei vanhu vose ngatiuye first come first serve. Handiti izvezvi muna March toda kuti tibhadhare mari tigone kubata venue. Handitika saka ndikukuencourage ende kunenge kuchinakidza because takatsvaka maspika vane a background yekumedicine vari kuuya kuzotidzidzisa about women's health. It's going to be worth it. Kana kuri kuti muna namama venyu vari vuno imi muri diaspora, bhadharai vana mama tiende guys. Handiti bhadharai vana sisi venyu, bhadharai vana mama venyu. The theme is high tea. Handimoza zvizvo zvakapfekwa kwaiti zvezvo maheti zvizvi ndo zvatinge takapfeka. Guys, ndikukuencourage handiti ngatibate nzvimbo dzedu kuitira kuti this is the only event that we have pagore nhaika. Handitika kuti tisangane timbofara timbojaiva and all. Veduweka imi kana musarega kana kubhadhara vana mama. Ndise basa renyu tinofara nechirongwa chenyu kwanhasi. Handina hangu nyaya yakareba, asi nangoyawo pandakanzwa nyaya yamakamboriverenga yemurume akarumwa nesvosve pachidya akafa achiroyerwa plot rake. Zvakaitika kumba kwedu tete. Ndiri mudzimai ane 35 years ndinogara kuKaroi. Ndina sekuru vangu, munini wasekuru, baba vababa vangu. Sekuru vaigara kunonzi kuKapfunde kuno kuHurungwe nemhuri yavo. Zvakaitika rimwe zuva sekuru vangu Love More vaibva kwamudzimu kwavainge vaendesa chibagwe kuGMB, vainge vaine ngoro yemombe. Vakangoti vachipinda muyadhi vakatungamirira mombe, vakabva vati ndabayiwa nemunzwa. Ndokupinda mumba ndokuti kumwanasikana wavo huya unditumbure. Gogo vakadoti naini ko munogoda kutumura usiku huno sekuru, hamumiriri kukaedza here? Asi sekuru vainge vatambudzika nemarwadzo. Munzwa hauna kuwanikwa tete. Yaive Wednesday manheru yakaitika izvo. Sekuru vakarara vachichema. Thursday kuseni vakabva vatuma mwanasikana wavo zvikanzi enda kwanhari unoshedza hanzvadzi yangu. Mwana akaenda. Hanzi tete vakatomboramba kuuya vachiti ndingafambira munhu abayiwa nemunzwa chaiwo here? Asi murume wavo ndiye akazoti iwe enda nekuti hauzivi kuti rushedzerwei. Vakadzoka vese manheru eThursday iyoyo. Friday kuseni vachitogadzira kuti vaende nawo kuti Damoyo Hospital. Munhu ndiye Sarai.
Zvakaoma tetegi ndiwo mafiro akaita sekuru vangu ekubayiwa nemunzwa usina kuwanikwa futi, vakafa gumbo rakaita danda kuzvimba, variko varoyi kunze uko. Chokwadi zvakaoma. This is really true. Kuti unototi wabayiwa. I remember mai vangu vaigara vachingoti ndabayiwa ndine chinhu pasi tikaendesa kumadhokita vachabayiwa zvinhu zvacho vachabayiwa majekiseni zvacho zvingabva. Unozoona kuti chivanhu ichi, but even though chiri chivanhu zvinotovaregere vari in pain. Tivaendesa kwadhokita. Imi asi kuti zvipere ende unochazoziva kuti ichi chitsinga ichi. Moziva kuti nyaya idzi dzinongotidzisa kuti tigare tiri vanhu vari pamabvi nekuti we don't know kuti tiri kurwa nani. Unoziva unoshorora malife yako uchimainda business rako usingazivi kuti pane vanhu panze apa who are seriously targeting you. Makadi tete ndiri mudzimai ane 35, nyaya yangu yakarebesa asi ndichaita zvidimbu kuti isakubohwai kuverenga. Mai vangu vakashayika ndiri grade 5. Baba ndokutiba kumusha kwamai vachiitiendesa kumusha kwavo uko kwatakanoona chitsvuku nekuti gogo vaiveko vaive stepmother vadhedhi. Tete hamuna chamangaona imi. Baba vedu kukura kwavo vanonzi vakatozokurawo kwabamukuru wavo vachitiza stepmom vavo ivavo, asi isu vakangonotisairira ikoko kana kuzouya kuzotiona. Ndakazoti ndava form 1 gogo vakanditi kana wakuenda kuperiod undiudze. Yakazokwana nguva ndikavaudza vakandipa dhende vakati pfeka iri kana razara undipe kuno. Indaitofunga kuti ndio zvinofanirwa kuita ndikavapa. Vakagara naro 3 days ndokuzondidzosera vakati ndinochikanda mudziva risingaperi mvura. Kubva ipapo ndakatanga kuita 10 days dziri strong ndichiumburuka nejeko tete. Ndaita kucheneruka. Ndaitodzwa zviri nani kana ndarutsa. Gogo vaiditi handikwanisi kukamurira mazuva ako nokuti zvinoda mainya kubereka. Zvino ndaigova wanepi ivo vainge vakafa kare. Ndakazowanawo mukomana wangu aindida ndokutizira ndaane 19 years. Epanoipa kuti mwana. Tete ndakaita mimba 3 dzichibva nema3 months. Ndairwara kupodza kufa. Ndakazobatsirwa ndokuita mwana mukomana. Ava ne5 years. Ndakaenda kumusha murume ndokunondibvisira pfuma. Tabva ikoko ndopakatangira dambudziko. Ndakatanga kuvenga bonde zvekusvika pakuudza murume kuti tsvaka hako umwe anokupa. Tete murume akatanga kundinhuhwira zvokuti ndaimusema usingaiti. Takasvika pakurambana tete. Ndakambogara makore 3 ndokusanganazve neumwe ndokugarisana ndaane nhumbu akaenda kunondiroora and same problem yakadzoka futi. Ndakazosara ndozvara tarambana. Ndakaita umwe we3 zvikangoita sekudaro. In short, ndiri kuti I'm a single mom of 3 kids, 3 different fathers. Dambudziko rangu rinongouya ndabva kunoroorwa. Zvino nhaive hama, ndingagarawo nemurume asingazikanwa kumba kwedu here? Ndasvika pandaneta tete, iko zvino handichadi chinonzi marriage. Regai ndishandire vana vangu. Ndai ndiri kushanda hangu mumba kuriritira vana vangu 1 boy and 2 girls. Chadzoka nepart 2 maita basa tete. Upenyu hwakandiomera tete asi ndiri kuedza nepandogona napo kuti vana vangu vachengeteke. Ndichauya nepart 2. This is very strange. Ko nai veduwe ndokumbura kubvunza vabereki vanhu vakaita sei. Vabereki muri vanhu vakaita sei. Munhu haunyazoziva kuti this woman akatishungurudza. Ndive mwana vakakura na stepmother. Vakashungurudzwa vakatotiza. But you take your children and go and give them to that same old woman. Kana asingakudiwe semwana wemurume, what more vana vako? Guys, kwa musingadiwi vana venyu havadiwi. Munoziva izvozvo. Vana venyu havadiwi. Girls, to all young girls vari kuona panapa, I know kuti there are young girls who watch this. When you start your periods, don't give anyone your blood. That's your DNA. Wash it. Handitika, wash the pad or the cotton or whatever you are using. Uchirepe nenewspaper neunyazosunga kuti shwi unocherera mugomba kana kusina madhodhobhini. Usapa munhu, don't give anyone. Ndosaka muchiona chero kuti mapendi. Handi munoona kuti mapendi cheche harari panze. Vanhu vanototi kwavira ngatibvisei mapendi panze because vanhu vakaganga. Kana uchitwai murume anondinhuhwira. You see? Vari kutaura kuti inini I cannot even stay with a man. Saka murume kana akangozikanwa the moment yavanongomuintroduce akada kuroora vakutoita dambudziko havachamudi murume akuvanhuhwira. Vedweka panyika pane vanhu vakaoma chokwadi. I think she really needs help. Handizivi kuti what can you suggest kuna Haidi? Mangwanani anti nevese vari pano ndikutsvaka rubatsiro. Ndina sisi vangu mwana wabamukuru vangu musikana mukuru akaroorwa paimba yake yekutanga ndobva aita mwana wake wekutanga ndobva anesana nemurume akadzokera kumusha kwamai vake. Semunhu aishanda kumapurazi akabva asangana nemumwe murume but murume anga ane vana vake 2. Mukadzi wake anga akashaya aigara nevana vake. Vakadadana sisi vangu vakabva vatizira kune murume uya vakatanga kugara vese. Vakaita vana vekutanga musikana vakabva vaita umwe wechi2. Sisi vangu vakabva vatanga kuita zvekuhura kozi kutaura chokwadi
handingati sisi vangu vanga vari honest. Sisi vangu zvese vaiwana vachipiwa because muraini mavo ndo vakatanga kutengerwa mastovhu, mafiriji, masola nemagasi. Zvadaro vakabva vatanga kuura vachinetsa, plus chechi yavainda vakabva vasangana nevamwe vakatanga vachiburisana muchechi vachiita zvisina basa. Murume akatanga akanyarara ndobva vambotiza pamba vakaenda mutauni kuKaroe. Vatatozonetsekana nekuda kwevana nekutanga asiya vana, tikavatsvaka vakadzoka pamba vakagara vese nemurume. Tikati pamwe munhu achachinja, but hazvina kuchinja. Vakasvika pakurambana nemurume apa vanga vatova nenhumbu, but mwana womusikana wakabva naye kumurume wavo wekutanga anga atovawo nepamberi. Panga pasinganzwisisiki kuti ndepani. Then pakazikanwa later but murume wacho akaramba. Mwana akatanga kugara pamba pastepfather, havana kumbotaura, vakangomugamuchira. Sisi nenyaya yekuti vanga vakuita chihure plus mimba yavo yechi3 yanga isiri yemurume ndobva vaseparate. Izvo zvogara kumatownship vakatakura vana vavo 3 plus wakabva naye kumurume wechi4. So far vakugara kumashopu. Musi uno ndakatozofonerwa nemurume wavo achiti mainini vana venyu vakauya vakatuka mudharakumba. Ndikati why? Zvikanzi handisi kuziva kuti chikonzero ndechei kuda kwei. Ndikati ndichavabvunza cause ini kutaura chokwadi pane madhezi andinombovafonera but ini semwana zvinenge zvichindirwadza zvichindiafecta cause iye mukuru kwandiri. Saka ndinenge ndichida kuprotecta vana. Zvino ivo havazvinzwisisi kuti zvinenge zvichienda nekupi. Saka kubva pandakaudzwa ini ndakashaya option yekuita cause mama vakatomboenda vachida kuti vanotaura naye but pavakaona kuti vauya akabhatiza because aiziva kuti vakamubata vachamurova. Mama ndokugara 4 days vakabuda vakadzokera. Musikana mudiki ndobva aenda kumba kwasisi vake pemwana wababa vake musikana mukuru. Ndobva asvika from nowhere, hanzi vakangonetsana ndobva adzoka kumba. Saka apa inini ndiri kutsvaka rubatsiro kuti vana ava ndingavatora sei kuvabvisa pana mai vacho kuti vanogara namama vangu nyangwe vari kumaruzevha because chandaa kuona vana vachaafectwa. Because ukaona mwana akusvika pakunotuka baba vake from nowhere zvinenge zvisina order. Saka ndakuvanzwira sisi cause since vana vachiri vadiki ndingavabetserawo sei because ina sisi hatitauri. Ukanzwa munhu akukomplaina kuti inda kuvatongera imba yavo but kunenge kusiri kutonga, kutsvaka kuti vana vakure mafamily akanaka. Ndo nhau inenge iripo. Ndikutsvaka rubatsiro ndingatora vana ava sei. Ndichazodzoka nenyaya yasisi vangu vaishungurudzwa nabhodhi vangu vamwe. Right. Heidi, thank you very much for being concerned for your children. Ko pane vanhu vanoshamisa. Mai ava vari kuita zvekupinda-pinda. Vachiita zvekupinda-pinda kudaro, woenda nevana kumagorosa. Unogara sei nevana kumagorosa? Mainini vari kutoti aiwa ini ndoda kutora vana kuitira kuti chii vana vanga vari safe. Nyaya ida kungoripotiwa kusocial welfare. Handizi kuti tine social welfare department redu richiri kushanda here kana kuti kumapurisa kune department resocial welfare. Vana vari kugariswa pamagorosa mai vachita chifambi. Vana vanofanirwa kunotorwa. We need to protect children. I don't know how, but we have to be protecting vana all the times. Makadi anti-glory ndioteera channel yenyu. Ndatova netime ndiri mukadzi ane 32 years ndine mwana ane 13 years. Nyaya nhasi yakamira yakadai. Muna January ndaida kutsvakira mwana nzvimbo yeform 1. Ndikabva ndaenda parodhi ndichitsvaka lift ndobva ndamirirwa navamwe baba vanga vane Nissan X-Trail yavo. Vakabva vandibvunza kwandiri kuenda. Ndikati paAspindale. Munoziva kana wapinda mota yemunhu takatanga kuita nyaya vakandibvunza zvandinoita. Ndikati I'm into real estate. Vakaratidza kuva interested paya. Vakataura kuti vanoshandira United Nations kuNigeria. Vakatondiudza kuti vanoinvesta maproperties because ndiwo anokwanisa kuti ukaita problem unotengesa. Ndakatovaudza kuti pane imwe yandiri kutengesa itori on sale, muridzi akutodawo mari zvekurumidza. Vakabvuma. Vakati chindipa nhamba dzako ndikuida ndingatotengesa imwe yavaiti vanayo because vaizviti vane mastand 7. Takato exchange manumbers paya. Ndakabva ndati chindiburutsai nekuti ndaida kukwira kombi H2. Vakabva vati vakuenda kuHighfields unogona kundisira padhuze. Ndikati zvakanaka ndozofambawo nyore. Tasvika pavaifanira kundiburitsa ndobva vati wasvika here. Ndikati pamandisvitsa panapa it's fine. Ndochipedzisa netsoka ndonotsvaka transport. Baba vaya vanga vatotapirirwa nini ndobva vati ndinokusiya pachikoro. Ndikati it's fine. Tasvika pachikoro paya ndazofona ndapiwa madirection nemota. Vabva vati are you taking long? Ndikati no. Ndobva vandimirira pachikoro paya. Neniwo ndakazokabira ndaifanira kuenda kusalon. Ndakuti chindisiyai parodhi ndikwire kombi
yekuenda kutown. Ndobva vati pane zvandiri kuda kunosiya, ndiri muprocess yekudhivhosa nemukadzi wangu, saka ari kwana tete vake kuLusaka. Ndobva ndakuperekedzawo ndikati zvakanaka, zviri nani pane kumirira makombi. Ndobva vandisiya pamashops, vakanosiya zvavaisiya, ndobva vadzoka vakandiperekedza kutown. Ndomatangiro andakaita kuziva baba ava. Saka ivo vaiti mukadzi wavo akatoenda, but zvinhu asati atora. Takafambidzana zveshuwa, vairatidza kuti kumba kwavo hakuna munhu ariko, nekuti I could call him anytime. We could do my video calls achinditumirawo mapicture. Saka pakazoti pafamba nguva, ndobva vati sekuru vangu varwara kuBindura, ndokwandava kutoenda. Ndobva vandisendera mapicture vari kuBindura. Ndikati chii? Zvikanzi constipation nemusana. Ndikati I'm very sorry, unoziva unenge wa concerned. Vari sei varwere? Zvikanzi ndatodzoka navo kumba kwangu, vari kurwara zvisingaiti. Tiri kuita kuvasimudza kuenda kutoilet, havasi kurara, havasi kugona kugara. Pakabva paita 2 weeks munhu asina kubatika. Akazobatika after 2 weeks, zvikanzi ndikuuya kuzokuona. Vauya vanga vakatodhakwa, vakanditora tikaenda out kumadrinks. Munongoziva munhu asina kujaira kunyepa. Akabva kutoti munhu kurwara asi anenge achingoda kuenda out. I got confused. I was like, "Oh, you didn't say your uncle was not feeling well." Ndopakazoti anga achirwara mukadzi wangu. I could pick up, he was lying pekutanga, but I brushed it off. Nekuti akazoti tiri kuhospital, hama dzacho hapana kana auya. 2 days later, ndobva zoti pane mwana wacho azoya $200, and the following day ndobva repeated the same statement, but the amount of the money was different. Now ndaona kuti hakunyepa, but handina kuzvisa musoro because handinei nazvo munhu handisati ndanyora naye murudo. Whether he's lying or not, it's none of my business. Pakazoti mukadzi wangu ndatomudzosera kuBindura, ndobva ndakatanga kubatanidza tete ndichiona mared flags kuti munhu uyu anonyeba zvisingaiti. Takazobva kumadrinks late nekuti akanditora kuma11, ndobva tazobva kuma3. Ndobva ati kuti ndichiri kudropa ndozodzokera kumba kwangu, it's like 10 kilometers. Saka ndokumbirawo kurara, ndikati it's fine. Mwana wangu anga asipo musi uyu, takabva tarara tikaita bonde riri protected. Anga anditi nhasi akudzokera kubasa. At the moment ndakapiwa 3 months dzekuti ndishande from home. Anga anditi haasi kudzokera kubasa. At the moment aiti akapiwa 3 months dzekuti ashande from home. Saka makuseni ndakamuti kubasa because inini I have to go to work. Akabva ati ndozoenda time. Ndakabuda kuenda kubasa, ndikamusiya ndikadzoka, but panga pane munhu anga aripo, my cousin brother. Saka ndakamuti utarise munhu uyu. Munhu haana kuenda, akazoenda manheru, akazofonerwa namaid zvichinzi gasi rapera, ndobva adzokera kumba kwake. Mumwe musi akauya zve akadhakwa achiti ndikubva kunoona vana, saka anga ane vana 2 from first marriage. Umwe wacho ari kuuniversity, umwe form 4. Achiti ndikubva kunosina mwana wekuuniversity mari rent. Ndobva auya kumba kwangu kuma8. Takatogara pagate tichiita nyaya kusvika kuma11. Ndikati you can't get inside my house because my daughter aripo. Ndobva aenda kumba kwake kuma11. Ndakazonzwa ndakufonerwa kuma6 am akuti ndikuuya ikoko. Ndikati what happens? Zvikanzi I will explain everything when I get there. Ndikati zvese boy here, zvikanzi ndanetsa nemukadzi wangu. Ati munhu akambondita mukadzi akaenda. I got confused. Ndikati what is going on in your life? Imbomira kundinyepera. Zvikanzi I will tell you everything. I just need to sleep. Handina kumborara because ndasvika tikatanga kunetsana. Ndakamusiya ndobva arara. Chitaura munhu achadi kutaura. Ndobva aswera muswero wese ndobva arara. Mangwana yange yadova weekend. Inini handendi kubasa. Ko aufa kumba? Zvikanzi I don't feel like going home. Ndobva aswera ndobva arara zvakare. Akadzokera kumba the following day, of which akauya Friday, akazoenda kumba kwake Sunday. Haana chakaexplaina, akati when I'm ready, I will tell you what is going on. Ndikabva ndamuti kana usiri kundiudza chokwadi mulife mangu, handifungi kuti ungaramba uripo. Ndobva ati ndokuudza, I'm dealing with a lot divorce process, it's a lot. Ndobva abatika the following week, akati I'm prepared to tell you everything. Ndobva auya tikaita unprotected sex, ndanga ndakadhakwa. Pandaita hako anga ariko, but tangati chinetsana. Ini ndoshanda out of the country. I've been in Nigeria for the past 5 years. But iko zvino ndakakumbira kuti ndimboshandira ndiri kuno. Saka ndakapiwa 3 months and I discovered kuti ndiri kunze kwenyika. Mukadzi wangu is cheating on me, but ndanga ndisina tangible evidence. Tine kwataimbonobatsirwa, mukadzi wangu anga asadi kuenda ikoko. Tanga tambonetsana ndobva aenda kuBindura, ndokwaanga ari. Ndakanomutora kuti ndimbomurapisa.
Kwandaiti kwatete kwaanga ari kuHighfields kushamwari yake, hatorina hama dzandoziva, ndongoziva masiblings ake chete. Saka ndakazoti ndabuda mumba zvekuti ndakasiya foni iri parekodhi, iri pachaja paside pesofa. Raikwanisa kugara iroro ega because anga asingagoni kufamba, ndaitomubatsira kuenda kutoilet. Saka pandakadzokera kumba ndaenda kuya kwandinobatsirwa, aitoplaya audio yekuya kwaange aenda kunobatsirwa. Akatoti ndikuda kutsvaka haranga yangu, achitaura nasekuru vake vanosvikirwa, achiti pane zvandisiri kunzwisisa kwaari. Akundichita ndobva vati uchazvibata. Saka hanzi ndadzokera kumba, pakusvika tora foni yangu haana kuziva kuti yanga ichirekodha. Kwakuchibata kuti mukadzi wangu uyu akuchita nemuimbi handichatauri zita rake. Saka nezuro ndakamurongedzesa mabhegi ake ndikati abude mumba mangu. Ndanga ndichimuchengetera mwana wake, anga asingaendi kubasa, ndaimuitira zvese. Imba ndakamuvakira yavanga vachigara iyoyo. Mwana wake ndaimuendesa kuchikoro. Ndabva ndatomubvisa kuchikoro ndikati mwana ngachienda because mwana musikana handikwanisi kusara naye. Ndozondipomera kuti ndakaabvisa mwana. Saka apa enda zvachose chindiregererawo pakunyepa kwandakaita. Ndakabva ndamuregerera tete, munoziva unenge uchidawo a stable relationship. Ndikamuti it's fine, we can now move on sezvo wati mukadzi hakuchina zvachose. Saka iye ndiye anga akugara achiuya kumba kwangu, but I could make sure kuti asangane nemwana wangu. Ndaimupinza nekuseri ndisingadi kuti mwana aone. Takafambidzana paya, anga akuwandira kumba kwangu zveshuwa. Kumba aenda pano neapo, asi zvakazotanga kunetsa kuti munhu uyu kobasa aingoti bosi wangu havanetsi. Saka nekufamba kwenguva ndakazotanga kurealiza kuti munhu anenge akundinyepera basa panenge pasina, but unenge usina evidence kuti munhu akunyepa zveshuwa. Ini aive nemadays aimbondinvita kuti uya kumba kwangu, so ndaisafila comfortable kupinda mumba mune zvinhu zvemumwe mukadzi. Saka mukadzi wake akazouya akatora zvinhu. I still remember it was on a Sunday. Akabva ati mukadzi wangu atora zvinhu, saka ndakuuya ikoko ndikati it's fine. Ndo musi wandamuintrodusa kumwana ndakuona kuti pane kafuture asisina munhu. Tabuda taenda kumadrinks, ini mukadzi ndanga ndisingamuzivi. Saka on that same Sunday ini ndinowira naSulu kubva kudhara, saka ndinoenda kumashows ake. Saka muimbi wekuchita nemukadzi aiimba naSulu musiyo. Taenda pamadrinks paya, ndikabva ndati pano pakundibhuwa ndikuda kuenda kushow. Takabva kushow iya, handina kuziva kuti akuda kushotesa muimbi wekuchita nemukadzi wake. Tasvika Sulu ari pakati pekuridza, ndobva munhu adisappear. Akabva azodzoka later on. Akatonditi ex-wife yangu is here. I'm surprised kuti auya kunosei. Anga achitorwara. Vandamuti ndeupi ndimbomuonawo, ndobva ndiratidza patete musiwo ndakatanga kuona red flags. Ndobva nditi handina mari, handina kutora mari kubank. Can you borrow me $100? Ndokudzosera titenge madrinks. Ndobva ndamupa, akabva uya nemadrinks. Pandobva pauya shamwari yangu anosinditengera madrinks, ndobva nditi nhasi I'm broke, nditengerewo kana 2. Ndati kuna uya ndipe mari yakachinjika. Munhu anga asina mari, angosara ne$50. Handina hangu kuda kumubvunza. But madrinks akatenga aita $10. Imwe mari yese anga asina. Ndikangoti hazvinei neni, ini mari yangu achazongondidzorera iri chii $100 yakakwana. Aida kushotesa muimbi uya, achishandisa inini handina chandakasiya. Sulu apedza wandofarira, ndikati handei. Inini I'm not a fan weakuridza uyu. Ndobva ati chimbomira. Ex-wife yake ndobva uya akamira kumberi kwedu akuweva nemuimbi kuratidza kuti vanodanana. Ipapo pakatanga kunoka a lot of things in my head, like this guy is using me, but I brushed it off. Atondibata paya akutamba neni, nditori mukadzi akanaka tete, anotochiviwa nevanhu vese. Ndobva taenda kumba, all the way aitaura nezvemukadzi wake. Ndikabva ndamuti dudu, let's take a break, umbohila, nekuti apa hapana nezverelationship, uchiri nemafeelings nemukadzi wako. Akati I'm okay. Ndobva ndaenda kumba kwake because kwanga kusina zvinhu zvemukadzi wake. Akatomusiya asina chinhu, akangosiyirwa TV nesingle bed yairara mwana, nekuti mwana akasiyirwa nekuti mukadzi kwaari kunogara asati ava stable. Saka ndaenda kumba kutorina maid, ndiye anochengeta mwana. Ndopandakatanga kuona kuti basa hakusina, nekuti aimbonditi ndikushanda online, yezvo munhu aiswera akavata hapana chiriko, only to realize later kuti shasha yainyepa.
because kumashure kuye nyaya yestand iya ndamuti stand haufa because yaita $30,000 of which kana ichitotengeswa neprice chaiyo inenge ichiita 55,000 zvikanzi it's a lot of money, so I have to go through some processes. Zvekwani tete munhu haana mari, imba yandainzi kumadokore hakuna, mwana wandainzi ndakamutoresa license ndikamutengera mota hakuna kana mota iriko, munhu aida kundibhilivhisa. So pese pataiita unprotected sex, first time ndaenda kumba kwake ndakaenda for a weekend and then ndikabva ndakuvara. Ndobva ndaenda kumba kwake Friday, then the following week ndikamuti ndapiwa sick leave, I'll be here. Ndobva ndakatanga kuona zvese kuti munhu atori nefinancial crisis. Mwana wake akazofonera musikana ndobva ati pane kwandoda tende saka muri kudiwa ikoko, ndobva aenda. Akazofonera akuuya kuti mwana ngaenda kumupostori kunobatsirwa. Tete mukore uno watavaka mwana mudiki akutoziva zvekufamba kumapostori ane 19 years. Isu taisazviziva, takatanga kufamba tatuwa kumamarriage nekuda kwaana vamwene. Ndabva ndati regai tione kuti life yemunhu uno yakamira sei. Saka pax-ray yaambofamba nayo akandinyepera kuti mota iriko. Takazoona mapepa emota akatoitengesa akabva atenga iyi. Imwe yanga yasara akashandisa kutenga magroceries kuti atumire vana from the first marriage neimwe mari yakandipa. Basa hakusisina contract yakaexpire, haana kukwanisa kurenew contract. Ndopakatanga nyaya hombe ipapo. Ndakazovhura bhegi ndikaona mune mapiritsi vatete. Pane chizita changa chakanyorwa. Ndikatora mapiritsi picture ndikaenda paGoogle kunobvunza. Ndikazwa mudumbu, ndikagurwa majoints kupera simba kuona kuti mai ARV. Ndobva ndamubvunza kuti iwe are you HIV positive? Because kumashure tisati tatanga kuti unprotected sex, ndanga ndatomboti let's get tested shasha ikazvibrasha off. Pandakaona mapiritsi ndakazoti shasha yairamba kutestwa nekuti yaiva positive, akabva aramba. Ndikatusati nyepere ndaona mapiritsi ndobva asenda PDF ranga rine last contract yekunigeria. Ndobva ati kubasa kwedu hatitobvumidzi kuenda kana munhu ari HIV positive. Ndikati but yakaexpire ka contract iyi. Ndobva ati ndikurenewa very soon. Ndakakumbira kushandira pamba. Ndikati but you are always sleeping. Handisati ndambokuona uri palaptop pako. Unoziva kuti imhosva here ndinokusungisa, saka itondiudza chokwadi. Haana kuzopindura kana kutaura chokwadi tete nemarwadziro azvo. Ndopandakamuudza kuti ndiri kuenda kunotestwa, and ndanga ndabva kutestwa 2 weeks before ndikaonekwa ndiri HIV negative, ende ndakabatira pamberi. BP yangu yagara yakakwira. Ndobva ndaenda kuchipatara, vakabva vati ndiite pregnancy test, ikawanikwa iri positive. Ndopa akazotaura chokwadi kuti I'm HIV positive. Ndakapindwa nechando. Ndikamuti wakatanga kurora rini? Akati end of January. Ndopa ndakazvibata. Ndakucalculator, I'm not safe. Akatondipa chirwere munhu uyu. Nekuti viral load yake nenguva yakataura kuti akatanga kumwa mapiritsi haisati yava low, zvekuti haakwanisi, zvekuti akakwanisa kunditapurira. Tete ndakapererwa. Kuti makadini kundiudza when the relationship was still new, you could have told me. Zvikanzi ndaishaya kundokuudza sei. Akuchitanga kunyepera mukadzi kuti ndiye akandipa obvious munhu waidana naye. Ndikati iwe mbomira kunyepa, iwe utori hure pache zvako. Kumashure pane mumwe musikana ndaitoona mavideo paFacebook pake, ndobva papinda pop up message ikuratidza mukadzi kuti ndiisire $8 ndikupe manudzi. Ndobva ndaenda kuMessenger, wanika kune vakadzi 5 ariko vanotaura navo achitumira mari, achitumirwa manudzi vatete. Saka zvaizogumira ipapo here kuti mataura paFacebook, maexchanger manumbers, matumirana manudzi. Saka munhu agara adori hure hake rekuti ndiwo hunhu hwake hwekutsvaka vanhu ovata navo. Ndopa ndakazoti mira kuramba uchinyepera mukadzi wako. Akahura ukamubata asi wakungowana kukandira mhosva dzako dzese. Akabva aplaya imwe audio yaitaura neshamwari yemukadzi wake zvichinzi haana kutanga kuura nhasi. Ndikati but iwe wakamboti aisambodaro nguva yese. Akatotanga kuchinja izvezvi. Zvikanzi ndaitombomuregerera zvekuti amususpecting kuti ndiye akandipa chirwere. Kwakuchiplaya audio iye yekuti mukadzi uya akambobata kwaifamba vanhu vasingabvi kumaprofita kudzin'anga iyezve sene mukadzi wacho. Pakuzotaura nyaya yekuti pana vamwe mbuya vaakaenda kwavari zvekuti varume vainzi bvisai masheti, vakadzi vobvisa mablouse nemabra, voiswa huku musoro
yaisabva kusvika wareurura zvese. Saka mukadzi wake anga atoparwa nehuku kwakuzoreurura kuti mupostori ose kwaanoenda anovata nawo nenyanga dzese dzaanoenda anorara nadzo. Murume paakanga ari kuNigeria airara zvekuti vanhu vakakalkuleta vanokwana kuita 9 nedzimwe nhumbu dzakabvisiwa. Asi ndakasiyana naye kudhara. Akunditi chirwere handikwanisi kutransmita yourself. Saka ini baba vangu ndidhokta ndakavafonera ndikavati ndine shamwari yangu yakapinda musituation yakadaro, ndikavatsanangurira zvaitaura uyu. Baba vangu vakati munhu paunotori safe it's after 6 months achitora medication zviri proper, and after 6 months akasangana nemunhukadzi achakwanisi kumupa chirwere. But zvawataura shamwari yako yasangana nazvo akatotapurirwa chirwere. Saka vatende ndo situation yandiri maiko zvino. Handisi kuziva because apa ndofanira kumira for 3 months window period kuti ndichinotestwa ndione kuti zvakamira sei. Uye pane mazuva anga akuita seakuluza interest neni, then I fought for my relationship. Saka akuita munhu kwaye. But handichazivi zvekuita kuti munhu akandida kuitira kuti ndikaonekwa ndave HIV positive ndisamusungise here kana kuti akuda zverelationship zvechokwadi. Pari zvino vatete atongwa munhu asina chinhu, basa haana, kurinywa contract haana because ava neHIV. Basa hapana, anomuka akavata. Mazuva apfuura ndakafonerwa namaid achiti kuno zvakadzvanya. Tii tikumwa isina shuga. Apa havana mari. Tikugeza negreen bar izvezvi. Tikakwatisa beans mufiriji hamuna chinhu, kana muchikwanisa mutibetserewo. Anti ndava neconfusion. Apa imba yakavaka vakuda kuitengesa. Saka anga akunetsa nemukadzi because anga ati toita 50-50. Murume akati ndini ndaishanda plus wakachita ukabuda mumba. Imba yacho ikushe anotenga. Ndakatombowana aida kuitenga, ndatomboadvertisa sezvo ndiri muindustry, but ndatova nebitterness. Munhu iye ndakatozomutsvakira imwe imba isiri iyi. Nenyaya yekuti munhu ndatova nebitterness naye. Saka ndine confusion, but kamwe kakumuda futi karipo ndomamiriro akaita nyaya yangu. Chazoverenga comment section. I think the most painful thing that she's complaining about inyaya yechirwere. Vari kuti munhu akatanga kumwa piritsi muna January, apa isa muna March 3 months later, saka ini avhaira load yake richi iri high, saka ini akatondipa chirwere. Ndo the most painful thing chaari kurwadziwa nacho. But also haidi vari kuona kuti munhu ane vasikana vanotora navo paFacebook achitumigwa manudzo. Zvichiratidza kuti munhu asiri munhu ari promiscuous. Saka haidi ndoda kubvunza inini kuti mazvipira here kudanana nemunhu uyu ari promiscuous, munhu anoda kuita zvevakadzi. Number 1, mataura kuti kakumuda kachimo mamuri, handiti. Saka ndozva ndiri kubvunza kuti moda here kudanana nemunhu anoita zvevakadzi vakawanda. Ndo problem yangu. Number 2, munhu anonyeba aifanirwa kungogara ataura pekutanga kuti nini this is my status. Mugara mazivo. Guys, kana kuri kuti unenge une health problems, gara waitaura usati wazora vana vevamwe vanhu. It's not fair. Taura kuti ini ndo mamiriro angu, munhu opinda achiziva. Alright. Nyaya dzacho dzazoti wandei apa manje magetsi. Anti makadi ndiri mudzimai ane makore 30, ndakawanikwa mumusha wandakawanikwa, but ndanga ndine vana vangu vaviri. Umwe wacho ndiye wandakauya naye. Ndakagashiwa zvakanaka. Mwana wangu akarwara akasara kumusha kwavo. Ndakaenda kunoona mwana, asi murume wangu kubva zvandaenda kunoona mwana hana kuita phone call zvayo kuti anzwe kuti munhu afamba sei. Ndaitosacrifice kuti ndifonere umwe wangu. Ndakagara ndichipepa mwana for 6 weeks ndikadzoka. Manga muri muCovid, zvinhu zvanga zvakaoma. Pandakaona state yemwana ndakatoona kuti zvekugara ndichiita chihousewife hazvina zvazvinondishandira. Ndakatanga kuita zvekutengesa. Murume wangu panguva yacho zvinhu zvanga zvakamuomerawo. Taingoshanda nezvataive nazvo panguva iyoyo. Ainoitawo zvekukiya ane mota yaanongomirira kuti ikahaiwa ndizvo zvinotiraramisa. Pandakatanga kuita zvekutengesa ndakaona kuti zvitori nani, hachisi chese chandinofanira kuti murume ndoda chakati. Asi pandakatanga kuita izvozvo murume wangu akabva relax. Hongu anobuda achiita zvaanenge achiita zvehari. Asi kutarisa kuti mukadzi anopiwa mari, chaanenge afunga musi wacho iyoyo, chero muriwo anotenga waari kunzwa kuda, whether unodya here kana haudyi hazvinei naye. Chingwa anosiya atenga 2 loaves kana 1 zvichienderana nekuti takawanda sei. Mamwe mazuva anongobuda ndiwe uchasaraona. Iye ane vana vake vaviri, umwe wacho ndogara naye. Asi nyaya iri pakuti izvezvi murume
akaita girlfriend yake. Iye anozviona sezviri normal. Girlfriend akafona auya kumba akadhakwa. Pandakadayira foni ndaona kuti iri kuramba ichiringa. Ndobva andidayira zvechirafu. Munhu watakambonetsana kumashure uko nezvegirlfriend iyoyo. Ndobva ndatongosiyana nazvo. Asi kubva ipapo ndakazonotisa kuti ndaiti ndikasangana pabonde 5 minutes after tapedza kusangana ndinososonywa kusikarudzi wangu ndikamukonfranta kuti zviri kuitika kuzviona. Anongoti ndichagadzirisa kusvika ndatozozvinotisa kuti isiki ndopandakanotrita but hazvibatsiri. Anongodzoka atwa pakuti kana ini ndikatritwa siki iwe usina handikwanisi kusangana newe. Amene kuti ndiri wrong here pakadaro. Uye ke nefamily yake asisina. Kunyange ukati mwana akuda chikafu wake chaiye asiri wangu anongoti handina mari. Kana kuti ndichatsvaka zvotopera zvakadaro. Ndakazoita vana 2 vepamusha ipapo. Ini ndine wangu 1. Mwana wokutanga wandakamboenda kunopepa akashaika. Musi washaika mwana ndakatofonerwa kuti mwana ashaika kana nematambudziko hana. Ndikasvakira mari yangu ndikatora nehama dzangu ndikaenda kunoviga mwana. Kwaari aiekta kunge zvese zviri normal. Saka izvezvi ndasvika pakuneta pakuti vake vana vandakaita naye hakwanisi kuchengeta. Umwe wake watinogara naye hama dzake dzikasatobhadhara fees iye hatirimuke. Ameno kuti ndodiniwo vatete. Chimbondibatsiraiwo mundisire nyaya yangu padare. Ndoramba ndiri marriage yakadai here yekuti ndini ndinongosafa, ndini ndinoprovida zvese. Iye yake hautombozivi kuti anoshanda mari pazuva. Zvaanenge afunga musi wacho kuti nhasi akuda mazondo ndipo paanotenga. Saka handizivi kuti tichiri tese here marriage nemunhu kana kuti yatongova for the sake yekuti takangoitangawo tese. Izvozvi kune program iri kuda kuitwa kumba kwawo ndopaanotanga kuita semunhu kwaye nekuti anoziva hama dzake hadzisapoti zvisina basa. Knowing kuti pasara iwiki kuti hama dzake dzikuuya and dzikuziva nyaya dzese dzaanoita. Asi dzichingoida anogona kutopanduka kana kutanga kuchita. Saka handiziviwo kuti ndoita sei. Zvinhu zvacho zvakaoma ndozvandingangotaura. Ko murume anenge anyway. Problem iri kuna iripo kuti mama kubva zvavakangotanga kushanda munhu atotanga kurelax. Havachatengi usavi, vanotenga usavi hwavanoda kana vachida. Kwowavo mwana. Marelationships akadaro guys, kana tichigara tose ngatidzidzei kugarisana zvakanaka. Because muri kuona maroles edu. Magender roles ekuti mai ndio vanobika. Mai ndio vanoziva chii chisipo pamba. Zvinoyo kana uchatenga usavi hwako hwaunoda, mai vaya havachichagoni kana kuplana. Ko kungotora mari woti iyi ndio mari yeusavi, kubva musi wanosvika musi 30 tichaseva. Handidi tichadla. Kuti tadlei amai ndio vanoziva. It makes life easier. Handizivi hangu ukangoona imwe 60 cents yako isiri happy zveshuwa haisi happy. Unotoona kuti munhu uyu haadi nezvako. Zvinhu zvakaoma kurambana guys. But munhu akapfeka shangu inoshinya ndiwe nyakuipfeka ndiwe unoziva kuti uda kuramba ukagara here kana kuti. Guys, talk to nene kuona chirongwa kwamaita. Mwara kuitire zvakanaka tichadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Muzoramba sitaita challenge yemagets. I don't know kuti zvacho zvichafamba sei but tinongoposta zvakadaro. Slow tinosvika. Alright, talk to you guys nekuona chirongwa kwamaita. Mwara kuitire zvakanaka ndatenda. Bye bye.